kukuwanisai pano paSly Media TV apo patinokupai zvirongwa zvakasiyana-siyana kubva munzvimbo dzakasiyana. Asi nhasi tiri kumbokupai chirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours. Svondo rapfuura takashanya kudare raChief Nyamaropa kumadziva uko kune nyaya yemudzimai ari kuteera kasingaperi kana achinge aita bonde nemurume wake. Regai tinzwe achitsanangura zvizere mudare raChief Nyamaropa. Ini kumurume wangu ndoza kuti achikuda zvemusha nene here kana kuti akuda zvechihure nene. Mubvunze. Ndoda zvemusha nene here kana kuti zvechihure nene. Pindurai. Pamusoro changa handisi kunyatsojekewa nomubvunzo wauri kundibvunza kuti wari kundibvunza kuti uchiri kuda zvemusha nene here kana kuti muchada musha nene. Nekuti inini mubvunzo wauri paundiri kuti wafunyatsojeka ndikugara nawo tiri tese saka handisi kunyatsonzwisisa kuti sei wari kundibvunza mubvunza taura zvawakodzesa kutaura izvozvo nanani. Ini ndataura pamusapo kuti inini kugara kwandiri kuita ndikugara pasisi wangu. Ndinofunga achindiroora murume uyu pekugara ndandina asi pari zvino handina noda kuti akaroora umwe mukadzi ndiye akugara paumba. Saka dzimba dzandaigara inini ndodzikugara mukadzi uyu. Bedroom nekitchen zvese. Bedroom ndikaisvikira iri pasi, kitchen ndiyandikavaka. Saka zosvika pakutoputsa kitchen iyi ichivakwa imwe asi ndomaigara mumwe mukadzi imomo. Pano zvikashayika pazvinhu zvangu. Taura zvikashayika. Pakashayika madhishi 2, mutsvairo, zvimameti zvokutsikira. Chari yangu aishandisa mukadzi yangu iyei nepushing tray. Saka pawakaparadza kitchen apa ndakana chandikawana. Kuroora kwakaita vanhu ngavandizivisa. Ende ava ndakana kutondibatira kana huku. Kuroora kwakaita. Ndinofunga vakambondibvisa paumba apa noda kuti musha wese hapana anga kunditaudza nokuda kuti pane mukadzi mudiki. Vakasvika pakundiisa kushamwari yavo ndakagara zve7 months apo ndanitori neparumiri. Murume wangu bva auya achiti madzimai ndafunga kutengesa mombe kuti ndikutsvagire pokugara. Ndizoona auya futi hanzi vabereki vangu vandinyima mombe yacho. Ino munopfungwa dzangu ndikati ndiende kwaSabhuku andiwanisewo pokugara nokuti ino zvandirizvi. Ndikusvika kwaSabhuku wacho vakutonditi mwene wako wasvika panapa wavari wati mwana wangu musambomupa stand. Ndoda kuti pokugara napo. Ndikati kwaSabhuku ko ini ndogara pai. Saka panyaya yacho yandiri kuengerwa mushomo inyaya yekuti varume vangu vakaudza vabereki vavo kuti makanangwa uroyi nomuroora. Saka uroyi uyu inyaya yekuti takamboshanya kumba kwaBankuru mukoma wavo iyeye. Taendako kwakateera hanzvadzi yavo ivava. Hanzvadzi iyeye yauya yakangosvika kutora mwana wangu wandaigara naye achibva aendesa kuvabereki vavo ivava. Panguva iyoyo handinge ndazvibvunza. Ndakazenge pamanguva dzokunzi kudonhedziwa wana zvezvezvo muchipatara makadhi ndinayo. Ndobva ndafona kuna tete uyai nomwana ndoda kumudonhedzeresa. Achibva auya mwana uya. Saka vaienda kuchikoro vaipota vachiuya maweekend vachidzokera masandi. Wasvika paipai vachibva auya nomwana uya. Sunday handingoenda kwanisa kuenda nokuti kuti iweekend. Ndobva ndaenda naye pakati pemazuva. Saka vakadzokera vasina kana mwana. Varume vangu handizivi kuti vakaita communicate nevabereki vavo nenyaya dzomwana iyi pakuti chii. Ndinofunga vangu vakatowirirana kudhara kuti mwana anofanira kugara kuvabereki vavo. Saka varume vangu vakundishaudhira nyaya yemwana uyu kuti iwe ukazotorerei mwana. Ndikati aiwa mwana uyu ndakamutorera pamusaka pokuti ada kudonhedzerwa makadhi ndinayo. Hanzi izvozvi baba vari kutopopota vari kutovava nonyaya yemwana uyu. Ukamutorerei manje achatouya kotohwa chete. Ukatora zvisiri pamutemo. Ndikati ko inini makanditorera mumaoko mangu wani. Asi handinge ndazvibvunza ndikazviona sesimbu wani. Inini saka ndindaenda kugodama kuti ndikudawo mwana here. Shwa yakwana futi imwe weekend iyi mwana uya auya kotohwa futi. Saka vanonge vandiudza kuti mwana ari kuita sei ari kudiwa futi kumba. Aenda kumunda nevakoma wavo. Indobva ndasara ndichiteerawo nani naamai guru mwana webva ndamubereka kumusana. Ndikati ndakuona kuti pfungwa dzavo dziri papi.
tasvika kumunda kwekwe tete yekuti vachidzokera futi kumba usina mwana zvarema ndokuchiita zvekuteera kumunda ndokusvika pane murume wangu uyu ndokungotaurirana kasese ndikazoona mwana akumusana akutena ndopandikati nhei matete mwana wangu ari kuenda kupi vakutoti handakana basa nemi tinobasa nomwana mwana ari kuti isusu ndikati munoti mwana ari kuti mimi makambobvisawo chikumba kwedu mongotora mwana maoko wangu mangu mwana andinochengeta ndogara naye musingandiudzewo chirudzi ndofunga ndakabuda mumundemomho ndichiteera tete waye arume wangu akatosvika kundibatira chishamu kundisikidza nacho ana banguro akati mukadzi uyo akaendera kupolisi atifetika kuteera atete varume vari pamberi ndiri mashure bva ndasvika mumba bva ndangogara vabva vatadza kurongedza tembe tomwana bva vasiya saka ndanda kuti kugara kwanga ndakuita mwana akangomusvikira chichema anenge achitamba nevamwe wake waisvikira kurova inini pedzera shungu inini tindika kuti mwana ngaaende kumba asi zvavasina kundiudza saka tazoenda kupolisi nokuramba tichinetsana ikoko bva vafonera nopolisi kunzi uyei kuno bva nemwana uyu vakangomutora ari zvaari bva vafonera mai vamudarweni bva vapanana mwana chibva tagadziriswa nopolisi bva tadzokera kumba saka umwe wangu uyu ndaanda kumuonesa kuti asishuwa here kuita zvekutiza nomwana kundinzvenga inini uchipa vabereki wako mukundinzvengerei mwana watikaita tiri 2 watikaita naye tiri 2 unofanira kuti iwewe ame wangu kana inini vachida mwana wedu vanofanira kuuya kunemi vabereki vako kana vachidawo mwana vanofanira kuuyawo kwandiri kuti zvijeke kuratidza kuti pano rudo nokuwirirana ko zvino kana vakutiza nomwana nohoseri saka ndoureva vachiwa ndikutadzira kugara mumushomo mukuti pamberi changa ndofunga nyaya vari kutaura imwe yacho handiizive imwe ndoiziva yakafanana nekuti pakusumuka kwatakaita tichienda kunogara tikaenda tichimushanda tina kuenda tanetsana takatozotanga kunetsana mutatu ikoko pakunetsana kwatakaita isusu ndekweduwo isusu mumba medu musha ndikura Mana arugara? Arugara namai. Iwa arugara naye. Arugara naye kwasisi wacho. Pampakari pakari. Ndo pane nyaya wakanitsana mebi. Pamba pakari pakara pindura mubvunzo. Handiziwe kuti wakabvire ipamba. Akabvire ipamba kana mukadzi. Mukadzi aripo. Angashira mubhedhu mudiyati kuti ulano. Ndiyo. Chii chinoita kuti apinde mubhedhu rimwe musiri mari? Mukadzi mudiki anopinda mubhedhu mavo. Ari zvakaitika ndofunga ndakangosiwa imba nababa ndobva iri 4 rooms amene ndikavasvitsirawo awa ndikavasvitsirawo kicheni yautaura pakapainiwa pakavaka imba pasaidi baba ndipo wakavaka imba yakanangana nekicheni wachiti micheni vari basa mama yako vaenda ko zvinoita zvekumwana matorwa waitwa kwete haana kutorwa sekudaro but zvinoita here mwana nemakore mangani izvinoi 7 mwana anobva pana vabereki vakakwanisa makore mangani mwana anga asina kubviswa pano ndati mwana anobva pana vabereki vakakwanisa makore mangani makore mangani 18 years akwanisa here 18 years mwana asati tokusungisa handizikuti apa izvo zvindiwa naye izvo zvinhu isu tinaye kugara naye mwana ngaine kuna mai vake zvisina kudikana 7 years anofanira kugara ari pamukaka pana mai vake ende zvakachitaura ngachitaura chokwadi kugara zvakamucha muti kwete arikuya kwasisi vake anoya zveapo neapo andiona zokudana kwenyu kwako tambojongwe komupemuti kana nguva yekuti tichazoita romenzi kungorekana yapa musoro penyu zvamurikuita chamire ndaane 3 years ndiri wasisi wacho handina zuva randisina kuenda wasisi wacho ndokumba kwenyu here hakusi kumba kusaka chido chokuratidza kuti mukadzi pana chido apo right iwe izva zvatidokuta waina ndauya namama nasisi mariku iwe wainani baba mudingi ariku wazvinzwa zvichiita zviri right Pamusoro pindura
Ndaifika pavana vasho vacho kuti vanzi cheni akatova tikasiyira 5 rooms mukomana uyu tamusiyira 5 rooms imba yekutaura kicheni kuti pane zvimwe zvikonzero zvichakwanisa kutsanangudza tiri munomu saka paida kuvakiwa kuti 3 rooms pari papo tokera unzwe zviri raiti here zvichiitika apa izvi mwana wako ari raiti here chii chiri kuita kuti mutore muzukuru kunzoti agare naamai vake wazvifanira kokugogo totoya kwanatitawo kunoku izvo zvitola kuti ndosakaita simba rokuya kuno inini muroora wangu ndikumuda ndosakapindura mubvunzo chii chiri kuita kuti mugare nomwana wake nyaya yemwana isiundoora pindura mubvunzo womwana wana vanongera zvokushanya right ko ezvinezvi ari kugara kupi mwana wana wazukuru wangu erekana kuti mwana uyu muzukuru wako ari kupi mwana ari kuna ana amai vake anofanira kugara amai vake ndovapikwa iwo wakagara nawo ipapa anofanira kugara pana amai vake zvinoita here kuti mwana wako akoda nyienda kuparika kwasisi vauyu aiwa azviite kuchai mapotokako ichokwadi chocho icho vabereki vako imukwirai pfuma kwirai ndimutongo ndimurowe nosvikoza akafusa sei garai pasi asi andapedza kutaura chiitaura munyaya ndeitauraura tingamuenda kudzika taura imwe nyaya ndeyekuti varume vangu vakarara nemadzimai avo zvebonde vakazoya kwandiri ndinotanga kuenda kasingaperi zvati vari kubva vachangoroora kusvika pari zvino ndo zvandiri murume wangu handirona kana help nenana kana basa neni kuti andirapise kana kuti andipowo mari kuti chizvifambiro wega hapana. Imwe nyaya futi ndeyekuti akatora zvipfeko zvangu 5 netimatauro tatinoshandisa mubedroom 2 nokuda kuti ndandabva paumba apa ndichitsvagawo rubatsiro kuna sisi wangu saka kandishaya ndiri paumba akazondipa reason nekuti ndazvitorera pakuda kuti wangoda kunditiisa ndosaka ndazvitora andikazomuti chindipa kazvinhu zvangu anzi pamwe zvaenda nemaponzo hamuna pandikabvisa hapana uraiti mabhuku yake changamire ipapo arikunyika hatinotora zvipfeko zvake unoembera kuti baba anokuenda kumutora pasisi vake uchienda naye kumba unouya pana pamusi wa4 wasvinzwa anouya musi wa4 uyo utunze kugara sei wasvinzwa tinzwa kuti mwana wapiwa here wasvinzwa ngaakutore zvakanaka kuna sisi vako ndokupi kwamunogara kwavhiki kudarwini izvozvo so uchisvika chienda kumutora wasvinzwa nemachira yangu futi yaakatora yekuchechi 3 regreen rewhite reyero reyero iri ndakariona rina mainini vari kuchechi imwe friday ndikamubvunza kuti iko jira rangu ririko here hanzi ukundibvunza izvo zvinoda kuti wariona rikasungiwa nomubiyako ndikati ko zvino basa rendikurida zvinoita here kuti chero ndimi manditengera ndombochishandisa inini wotora upa mubiyangu apo mubiyangu wachino changamire ipapo hapana kudanga asi kuti machira aya akatengwa ari 2 saka rero rauyo rakazotowa neshamwari yangu imwe atona mari yakatorerei yatouya uisina yakatorerei jira kwanga kusiri kuti iyo yaiti ndera awa yandisina jira batizvo zvironga izvozvo zviri rongu ndakatovaudza kuti jira indokutengerai yangu akapiwa tsvaga mari $20 kurumbisa nemombe dzatikashanda tese tsvaga mari $20 inokurumbisa ndamiraiwe tati nemombe 3 pamombe 3 apa akatengesa 2 zvandisiri kuziva kutengesa handizivi kuti kana inini sisimo musha handichawe nemombe here idzi dzakutongwa nomukadzi biyangu here nokuti tine asisimo musha akatengesa 2 singazivi kuti pari zvinodzadzingana vasingawirirana magariro anga vachiita but pari zvino vawirirana kuti ano madzimai ndakakutadzai zvese zvirakutadzira zviye kuti ndikaroora mudzimai vati ndichakugadzirira kumba ndokubvadza kuti shuwa ndikatadza saka vawirirana asi vanoyambiswa 4 saka kuona kuti vanogara sei funga mazvinzwira mudzimai achitsanangura nyaya yake kusvika pakuwirirana nemurume wake apo tiri kuona zvekare chief nyamaropa vachipa mutongo wavo. Isusu seSly Media tinoti kana muchinge manetsana mukati medzimhuri dzenyu haikonai kuita zhonga asi endai munogadziriswa kune machifu anogara munharaunda dzamunogara musazowanika muchipara mhosva pamusoro peimwe mhosva. Isusu seSly Media tinoti kuti musarasikirwe nenyaya dzakaita saidzodzi tinoti subscribe kwawa YouTube channel
Sly Media TV, apo patinokupai nyaya dzakasiyana kubva kumadzimambo akasiyana, kubva kuna ana sekuru dzematare vakasiyana siyana. Zvamunofana kungoita kungoenda pa Sly Media TV channel yedu, moenda pa video section, ndo pamunowana zvese zvatinokupai. Isu se Sly Media tinoti rambai muchifollowa, muchisubscribe, muchishare kuti musazorasikirwa nenyaya dzatinokuisirai. Yeah.